Tipone dai waro Mwari matitungamira. Tipone dai waro Mwari matitungamira. Tipone dai waro Mwari matitungamira. Tipone. Tinosiwa baba, vakati kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakatsvaga chiso changu vakazondinipisa uye vakasiya zvakaipa, ipapo muri kudenga muchanzwa kuchema kwavo, muchapodza nyika yavo uye muchavaregerera. Tachema baba, tarwadziwa nematsaona emugwagwa udai kurura munyika yedu. Paradzai mweya wese wemaaccidents baba, uye muporesewo ikonomi yedu. Nyika yedu idzokere ipo paya payakanga iri pakuve a-bread basket of Africa in Jesus name. Zvarwadzaishe nyika iyo inopindira iyo tadzimbikana nematsaona ishe vana vedu tapererwa tenzi wangu idzoingoni mwanakomana waMwari Yesu Kristu idzoingoni mwanakomana waMwari Yesu Kristu kuti tipone mwanakomana waMwari Yesu Kristu idzoingoni. Generation yogera iri yemusamatia uveve umuntu mavanzara nekusubika yuhi baba mwanakomana waMwari Yesu Kristu idzoingoni mwanakomana waMwari Yesu Kristu kuti tipone mwanakomana waMwari Yesu Kristu idzoingoni mwanakomana waMwari Yesu Kristu kuti tipone. Zenyu tapererwa vana venyu baba Yesu mwanakomana waMwari Yesu Kristu idzoingoni mwanakomana waMwari Yesu Kristu kuti tipone mwanakomana waMwari Yesu Kristu idzoingoni. Nyika yeZimbabwe, united we stand, divided we fall, we fall, we fall. Zimbabwe, united we stand, divided we fall, we fall, we fall.
Africa